kuSouth Africa zvino zvinaumira zvakanaka. Panguva ino tirikunzwa ma-issues awa ema-operation Dudula nema-threats e-military coup. Panguva ino pari kunzi the security forces they on high alert. Panguva ino vachida kukeba any chaos ingada kuitwa nema-any groups. Panguva ino pari kunzi the president Ramaphosa panguva ino upo ma-threats awa ne-the MK party. Panguva ino achinzi aite step down. Sanapina mashoko anobudanyirwa panapa nobva subscribe or like out on the bell icon. Timina SABC inobudanyira chiti watch inoposta this video ramuri kuona. Rakanzi MK party march in support of Mkwananzi. Wanaenda mbele wachiti the MK party has issued President Ramaphosa a deadline to step down. National spokesperson Lamulo Ndlela says if he fails to meet the deadline, they will escalate the matter to the Constitutional Court and organize mass action across the country. This is the situation in South Africa. Tikapinda a few comments anobudanyira chiti MKP is becoming a force to be reckoned with in South Africa politics. Manobudanyira chiti I stopped listening the moment he tried to claim the VAT victory. Manopinda achiti please do that. Manopinda achiti he is always dreaming. Mashoko arikuda panguva ino arikuonekwa kunzi Cyril Ramaphosa panguva ino ari kufesa stiff aiwa resistance and opposition aiwa panguva ino neMK party panguva ino vachimuti aiwa ngaresign ngastep down immediately. Right now they've set a date. Ngoti mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mabinango comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like chatomba bell icon.